Iwe ona mani Vhixon dem guy boy dini hema kuzvona semaking sina jewelry musina kana ring kana zvagowa uya muring sienda kukatuna sa Mr. Bean Zvenyu Zvekunyuka kunge mhopo manje this time tikutoti pasopo disi hadisi kuita zvemajoko saka garai mafambisa shoko masaga pamwe nemboko gwairai kumusana icho chamboko kosikuita inonzi ramboko tichityisa zvedu kunge zvipoko I know chazvibvunza wakatadzei problem atifo mudhanzi mukutsvagei chokwadi tangoti tikuudzei kosine nhema tikambokufadzei vafana vechidiki kupedza yakutore mawiki kunotokutema nemapiki kutokuwacha kuwacha nejiki Zvenyu Zvekunyuka kunge mhopo manje this time tikutoti pasopo disi hadisi kuita zvemajoko saka garai mafambisa shoko masaga pamwe nemboko gwairai kumusana icho chamboko kosikuita inonzi ramboko tichityisa zvedu kunge zvipoko what bullet ndangoti uri stupid mafuta kutikwa kumakumbo ukoko chenjira ukikwa iwe chinzwa padeni pako paunonzi ndiwe uri ango kunori mfanhasa kinjango kweredza totuma kunoti mamango kunotokutema kutora semapango Zvenyu Zvekunyuka kunge mhopo manje this time toti pasopo disi hadisi kuita zvemajoko saka garai mafambisa shoko masaga pamwe nemboko gwairai kumusana icho chamboko kosikuita inonzi ramboko tichityisa zvedu kunge zvipoko I know chazvibvunza wakatadzei problem atifo mudhanzi mukutsvagei chokwadi tangoti tikuudzei kosine nhema tikambokufadzei vafana vechidiki kupedza yakutore mawiki kunotokutema nemapiki kutokuwacha kuwacha nejiki Zvenyu Zvekunyuka kunge mhopo manje this time tikutoti pasopo disi hadisi kuita zvemajoko saka garai mafambisa shoko masaga pamwe nemboko gwairai kumusana icho chamboko kosikuita inonzi ramboko tichityisa zvedu kunge zvipoko